Maita henyu tinokutendai mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki. Vhiki nevhiki tinouya nenhapitapi dzakasiyana, asi nyaya dzatinokurukura isusu dzinobata upenyu hwako nemi nenzira yakasiyana-siyana. Nhasi tine nyaya iri kupisa-pisa, padai imi muri kutandadzana nesu munayowo, kana kuti makainzwa kana kuti yakadini. Tinoziva kuti tine tsika nemagariro, vana sekuru nana mbuya vari pano, mapurisa vari pano, imi muri pano, mastudents abva kumayunivhesiti akasiyana-siyana nemacolleges vakamirira vagari vemaguta vazhinji vese. Ndinoda kuti munzwe kugashirwa. Gashirwai nyaya iri pano yekuti Chiramu chinoperera Papi chine mugano here, zviri mutsika nemagariro edu here? Kana anzi Muramu pane paanoperera here, kana kuti anoita madiro aJorgina? Regai nditore mukana uno kupa vadare vedu nguva yekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nambuya kunzoko. Maita henyu Mai Chisamba, ini ndinoitwa mbuya Chipuriro, ndine ndakamirirawo tsika dzedu. Mashoko makukutu etsika dzedu ataurwa nambuya nhai. Vakawanda vanondifonera vachibvunza kuti vanorapa here, ing'anga here. Ndimbuya nekuti vanoita basa rekutiudza tsika nemagariro. Munhu akangonzi mbuya ang'anga here nhai, ndouya kwamuri. Ini ndinoitwa Nyasha Mazango, ndinoshanda ndiri kumusasa. Tinotenda. Mazvita Dr. Chisamba, ini ndinoitwa Temba Nzounenda, tinoshanda neboka revarume nevanakomana rinonzi varume Svinurai kana kuti Vhukani Madhodha Men's Forum, kana kuti ndinonzi Baba Atapiwa, ndine varamu. Tinokutendai. Ndanzwa chinzi ndabva kumusasa. Vanhu vanozviziva kuti vekumusasa vanomirira madzimai anoshungurudzwa, vanasikana vanoshungurudzwa. Ndoda kutanga newe Nyasha. Chiramu ichi, kana takatarisa upenyu huriko, kana takatarisa madzimai, takatarisa varume, vakadzi varamu, varume varamu. Saka imi munoiona kupi, munotarisa nekupi kana tiri kumusasa? Mazvita henyu Mai Chisamba, isu tiri kumusasa kana tichitarisa izwi rinonzi Chiramu, tinotoritarisa taakutonzwa mapundu kumerera. Zvinoitira kuti tidaro ndezvekuti izwi iri hatina kumbowana nguva yekuti vanhukadzi vadzidziswe pamusoro paro, kunyanya vatiri kusangana navo. Saka tinowana Chiramu chaakurerekera kunoshungurudza vanasikana nemadzimai. Saka ndizvo zvandauya pano nhasi kuti timboti taureiwo pamusoro peizvozvi kuti chinoperera Papi. Nekuti kumusasa tiri kuwana nyaya zhinji dzevana vanenge vashungurudzwa, mumwe anogumisira anhumburiswa nababa mukuru zvichinzi vakangonditi sisi havapo uya kuno mainini. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zvinoda kuti tizive kuti Chiramu chinoperera Papi. Mashoko akanaka etsanangudzo nai. Tomboenda pana mbuya. Chiramu ndokuti kudii mutsika nemagariro, nekuti munoziva mazuva ano vana vedu vamwe havachanyatsonzwisisa. Vamwe vatoshaya kuti tiri kutaura nyaya izvozvi, pamwe vakutobvunza kuti what's Chiramu? Handiti? Ambuya, chii Chiramu? Ndatenda zvangu Mai Chisamba. Chatinoda kuti titange tasanangurirana ndechekuti anombonzi Muramu wachona ndiani. Nekuti zvinezvi tiri kuona kuti ari kukosheswa kunzi Muramu mwanasikana. Chiramu chinobva mukuti Muramu. Muramu ukama hunoburikidza nekuroorwa kana nekuroora. Tomboti ndaroorwa ini. Munin'ina wangu, murume wangu anenge achiti Muramu wake. Mukoma wangu anenge achiti Muramu wake. Atete vangu anenge achiti Muramu wake. Saka vanhu ivavo vese varamu. Ininiwo ndaendawo mumusha makewo. Munin'ina wake Muramu wangu. Mukoma wake Muramu wangu. Saka maonero ataakuita ezvino, Chiramu chakungokosheswa kumwanasikana, kwete kuti kune mukadzi mukuru. Munoona ezvinezvi kana tiri muzvikoro vana vakudzidziswa hameno tingangoitaura nechirudzi chavo chavari kutaura kuti sex education. Saka Chiramu kusikwa kwachakaitwa chakasikirwa izvozvo zvekudzidzisana. Inini semunhukadzi ndinonzwisisa vanhukadzi, munhurume anonzwisisa uwo munhurume. Saka inini ndiripo pakudzidzisa munin'ina wemurume
murume anofanirawo kudzidzisawo munin'ina wangu, kwete kudzidzisa zvekuenda pabonde naye, asi kudzidzisa kuti mainini mukomana wenyu uyuyu maitiro ake haana kumira zvakanaka, handifungi kuti munovaka naye musha. Idzidziso yaipiwa nababa mukuru. Saka maizoona paya kuti mainini pavanoroorwa, baba munini vaitopa mari, chimuti chaipiwa kuna baba mukuru, kutenda kuti baba mukuru makachengeta mudzimai wangu. Zvinodai kuri kwokunzi izvo baba mukuru vakaenda pabonde nemwana uyu achitaura kuti handisisiri mhandara nepamusana pababa mukuru, panozoita ukama here vanhu vamwari? Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo. Mbuya vanyatsotseketudza, asi vari kutseketudza vari kunyika yakare. Vari kutseketudza vachitaura zvenyika kunge zvenyika dzimu. Vamazuva ava kana zvanzi chidzidzisa, chikoro chacho chinoperera papiko. Watombopiwa zvako nyapa aiswa panyanga kunzi amainini avada kudzidziswa, baba mudika vanoda kudzidziswa. Munoiona sei kuvarume svinurai? Dr. Chisamba, ini ndinoona sekuti chiramu zvakafanana nekuti sadza kana rikadyiswa rinogona kukuzvimbira. Sadza ukadya ukaseka uchidya rinogona kukukachidza ugofa, asi ndo rinotipa upenyu. Chiramu masikirwo achange chakaitwa chakange chisina kusikwa kuti chizoitwa chikanganiswe sezvatakuchita iko zvino. Chiramu ndingati itsananguro inopiwa yeukama huri pakati pemunhurume nemunhukadzi, zvichiburikidza newanano yataurwa nambuya. Anditi yekuti tinotora ini sababa mukuru, muramu wangu, vanin'ina vemukadzi wangu, vakoma vemukadzi wangu, vana tete, vana mbuya nevana vanzvadzi dzake, zvimwe chetezvowo naivo vadzimai vangu, varamu vavo, vanin'ina vangu, vakoma vangu, vana sekuru. Asi tichitarisa chiramu chakange icho chakaitwa kuti chipe dzidziso muupenyu. Dzidziso iyi inouya nenzira yekuti tinodzidza kuti muchiramu ndo mandinodzidza ukoshi hweukama nekurerutsa kwatinogona kuita kubatanidza vanhu vachangosangana, because vamwe tinozivana nekuroorana kwemukoma nasisi. Anditi saka chiramu chairerutsa pamunosangana, munotanga kuzivana muchipachirana. Isu pachimanyika tinoti kupachirana, pachizezuru vanoti kunemerana. Chinobvumidza izvozvo nekutamba kwakafanira kusingabude mumwero. Kunopazve dzidziso inoti unofanira kuziva basa rako muupenyu hwemhuri. Ngatimboti maiguru vangu ine vakandipachira vachiti baba mauya, nditi kana nchinge ndasvika pamba pawo, gore rinofa mukoma wangu pamba ipapo, kana kuti vachiri kurarama, ndinoziva kuti ndiri baba pamba apa, vana vanoda kuchengetwa. Amai vanoziva kuti ndiri mai pamba apa, vana vanoda kuchengetwa, vanoda kutariswa kana mubereki nyakutumbura achinge adini aenda. Asi zvave kuitika nechiramu chamazuva ano, ichi chekurovana nekubatana nhengo, kufumuka kwehunhu hachisi chivanhu. mashoko makukuti ari kutaurwa. Mukaona vakudarika muganho vaudzei kuti hamusi kufara. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. I'm sorry. I think your things are in my seat. Oh, sorry. Oh, come on. You've got to be kidding me. Excuse me, ma'am. I need to sit somewhere else. We used to be married. Worst 19 years of my life. We were only married for 5. Okay. I'm praying for an asteroid. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa, ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasviki. You're beautiful. You're beautiful. You're confident. You're confident.
With Ruby, every woman is beautiful. With Ruby, every woman is beautiful. Find yourself, believe in your power. Maita henyu vadikani, nyaya yatiinayo nhasi chikurira majasi. Kune mimwe misha inyaya inorwadza nekuti mukati memisha mune vana vakabuda muchiramu. Kune kukakatana kwakabuda muchiramu. Tomboya kwamuri vachinoda. Muneiona sei nyaya yechiramu iyi? Masirabhasi echiramu akachinja. Kuchinja kubudikidza nekuvona kuti majuru kunyangwe rushwanu kana mazibandamukota hadi kuona nhokwe anoruma. Ushamwari huripo pajuru nenhokwe pane chimwe isingazivi kuti chiri kubatwa. Saka ikangoona nhokwe vanofunga kuti chikafu. Pakuruma paya ndokutsumudza nhokwe nokupurura. Tikaisa ura hwedu pazvitsiga makungu anorya haaregi kurya. Mukaona tichikandira mudziva masese hove, hatikandiri masese mudziva tisingadi kubata hove. Mukaona pazvitashi mabhazi tichizhambisa tasitata bhazi kudai vam kurevha, marevhera aende kutora rwendo kuenda. Saka nhasi uno sirabhasi yechiramu ndiani achaivona, ndiani achaichengeta? Yechikoro iri pana headmaster. Yechiramu uchaivongorora dzimba zhinji dzodonha nenhau yechiramu. Vanhu vanoda zvinhu. Upenyu hauchadi njake kutswa kwebenzi. Vanhu ngavachingorongeka, ngavachingodzikama. Mazuva ano vazhinji votamba zvechiramu. Vazhinji votamba zvechiramu pamasocial media. Chiramu ichecho chiri kukanganisa vana nemafungiro. Vana vokura chikafu chotodya, vokura zvokukura zviya. Zvakare zviya zvose hapachina chakanaka pachiramu chekubatana-batana. Chiramu kuda mashoko maini mazowa chairi haikona nhau yekubatana-batana. Pabody language chiramu chatsikisa kecho. Takutambira chiramu pamhendekedzo yeziva muzere ngwena mwonofa. Tomboya pamurambwe nhanzi mukatambira chiramu mune makarwe mumwe anofa. Ndoya pamuri vamwene. Vana vamwe vakuita ruchiva ndorwakukosera kuti chiramu ichi chinzi izvo hachisi chabuda zvakanaka. Unoona munin'ina womukadzi anochiva baba mukuru kana magariro akaita sisi vake, akazenga angonzi nababa mukuru zvakati iye wototi zvakanaka. Uyezve vana baba mukuru vaya kuti kana agara naamai nini akupota achivapa tumari achidii vachiita zvimwe zvavanenge vachida zviya izvi. Pedzezvo bamainini kana vauya vongonzi mainini svikai padhuze, mainini votosvika padhuze. Zvopedzisira dzaanhumbu wozoona zvinhu zvanesa mumusha. Zvimwe chetezvo nevakadzi, unoona bamudiki munin'ina womurume kana kuti mukoma womurume, mukadzi wochochora bamukuru vaya kana kuti wochochora bamudiki vaya, haachaziva kuti ini ndine murume wangu chete mumwe chete, avava varamu, hatifanirwa kuti tisvike ikoko kumberi mberi uko. Asi nenyaya yesocial media yambotaurwa nababa Sirius iya, pamwe vakuratidzana zvinonzi muzvivhitivhiti vachiratidzana zvimwe zvisina kunyatsomira zvakanaka. Ndibaba mukuru, ndibaba munini namai guru. Ndizvozvo. Saka zvinozopera sei imanga muchiona vanhu vari kubatana, vanhu vari pabonde, muri mese, muri vaviri, iwe asiri murume wako. Ndizvozvo mashoko ari kutaurwa ndeechokwadi nhaini. Iyoyo ndichazoisa kumapurisa edu kuti zviri mumutemo here wekuti vanhu vanotumirana vanhu vakashama vasina kupfeka kuzikanwa here, kukudzwa here. Asi kana ukaona uchitumirwawo vanhu vakashama, vanhu vari pabonde, iwewe uri kutumirwa ndiwo wakafumuka. Ndabonzwa iwe uchiti kushungurudzwa kwevakadzi ndokunomirira musasa. Mbuya vari kutaura kuti kana nevakadzi kune dzimwe nhura munopaita sei, munopaona sei? Ndoda kungotanga nekungoti amai zvavabva kutaura zvechokwadi ndo zvinongoita vanhukadzi vese. Mhosva dzese vanongoti ndisu takanganisa. Ndanga chida kungotaura nyaya yekuti nyaya yechiramu itsika yatakangonzwa isusu vamwe tichikura. Hatina kumbowana munhu akambotiudza kuti zvinomborevei, zvinoitwa pakadini, kutozvinzwa zvimwe zvacho munomu. Ndofunga mune vamwe vanowirirana neni kuti nyaya izwire kuti chiramu toridzidza munomu. Asi zvizhinji zvacho ndezvekuti tinongofunga kuti chiramu nekuti chiriko saka vanhu vachaziva zvokuita. Vanasikana nemadzimai vazhinji vari muno havana kumbodzidza nyaya yechiramu. Vakazongonzi chiramu chinoitwa, saka unonzwa
kana iri research tsvakurudzo yainoitwa inotaura kuti muZimbabwe munomu nepasi rese vanhukadzi umwe pavatatu akatobatwa chibharo asati asvitsa 18. Inhau yeChiramu wainzi kana tumazamu twakubuda wotsvetsveredzwa nasekuru, vataiti sekuru hanzvadzi yamai chaiyo, woti sekuru murume watete okubata-bata tumazamu, iwe uzivi kuti zvinorevei. Ikoko kutoshungurudza mwana. Saka mwana anokura achifunga kuti baba mukuru vane kodzero yekubata nyama dzangu. Saka pamuri kuti anozoziva pekugumira, kana asina kupadzidziswa haangapazivi. Mai Chisamba, mashoko akanaka edzidziso. Ndosaka muchinzwa muzvirongwa zvimwe zvakasiyana-siyana ndichiti isusu vabereki tine mhosva nekuti tine rimwe basa ratiri kumanza, ratisiri kupedza, nekuti vana ivava tinokuta kuti vana mazana vateerera, vana vamazana vane musikanzwa, zviri kubvunzwa kuti makambovaudza here kuti kana mati baba mukuru heuno muramu wako, imi ndimi munenge mutoti endesera baba mukuru mvura. Kunyange kuri kumusha vanotonzi endesera baba mukuru mvura muchinjausi. Baba mukuru vanenge vabvisa mbatya vakugezaka, mwana anopinda kuti aiwa ndatumwa namai. Ngatiudzei vana, ngatidzidzisei vana, kwete kuzongopopota. Iye zvino taane vana, taane zera ringanzi pachirungu generation iringoritaira isingazive zvinhu sekutaura kwaitwa ipapo. Ndomboya kune mapurisa edu, nyaya yekunzi vanhu vari kurakidzana zvinhu zvakafumuka ndo pari kubva papinda chimwe Chiramu pasocial media. Ndinotenda Mai Chisamba. Regai nditange ndichiti zvikamu mapfumbamwe kubva muzana ezvinoitika paChiramu imhosva yose inenge ichiitika ipo paye, nokuti ndo panopita mviro dzese dzekuzosvika pane zvakadzika-dzika. Saka tiri kuti imhosva dzakawanda dzinoitika patinotamba Chiramu. Mutemo hongu uripo, panoitika Chiramu paye panenge pachiparwa mhosva dzimwe dzacho dzatingangoti muchirungu indecent assault, kutumirana zvinonyadzisira pamafoni nezvimwe zvakadaro. Kunotori nemutemo Mai Chisamba, Postal and Telecommunications Act inozvirambidza izvozvozvo. Pari zvino panotori nemutemo wecyber bill uri kutoda kutoitwa mutemo zvokuti mazuva mashomanana ari kutevera inenge yatori mhosva hombe ichabata avo vese vachatamba muChiramu zvinopfurikidza mwero wambotaurwa kuchikuva. Mashoko makukutu nai. Matadza kuombera mabva matya kusungwa, havasi kukusungai nhasi. Manzi munosungwa kana madarika mutemo. Ngasangane muchikamu chinotevera. What's this? It's a journal, so you can write to your son. What do I write? Tell him who you are. Real love takes sacrifice. I pray I don't run out of time. I love you. Maita inyadi watari tasvika muchikamu chekupesera tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Imi muri kutandadzana nesu, muri kuitei neChiramu, muri kuchifarira here kana kuti hamusi kuchifarira? Zviri kutaurwa pano munofungei nazvo? Takumboya kwamuri baba serious, takungopeta chete. Kukura kunoita vana vedu vakomana vasikana vane muviri unoti ukasvika pane rimwe zera, hardware nesoftware zvomuviri iwoyo zvinenge zvoshedzera kuti ndivoneivo. Zera rake mupfungwa zvinenge zvisati zvaibva, pfungwa dzake dzinenge zisati dzaibva, asi hardware nesoftware yorudo rwemwanasikana inenge yaibva. Saka zera iroro ndorati ngativaregerereiwo. Ndo mhaka muchiona mutemo uchizoti kana vasati vasvika zera rakati 16 havasati vobvuma kuti vanganzi vakaroorwa kunyangwe akaenda nomurume. Kouyazve ishu yokuti tikatanga kukuya chimera, guyo rinoramba richingorangarira kuti ini basa rangu nderokukuya chimera. Tikatanga kutswa, duri nemutswi zvinoramba zvichingorangarira kuti isi tava vokutswa.
saka tikatenga zvinhu zvatisingazopedzi ndo pandataura paya kuti Chiramu ichechi ngatisatenge zvinhu zvachingazonosviki kunana full stop nokuti dzimwe nyika hadzizopindiri padzinenge dzifanira kupindira. Pekupedzisira nhamo plus nhamo equals nhamo inesu. Vana vedu nekuda kwenhamo vabereki ngavachengete vana vavo. Vazhinji vachoita seChiramu chisiri Chiramu, iri nhamo yakatipoteredza inoita kunamira sourimbo pamudzito. Ndo mashoko enhamo akupinzira Chiramu mukati. Bva murombo munhu havigwa ari mupenyu. Ngatichengetanei. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwaya. Hanzi nhamo plus nhamo inhamo inesu handiti? Saka ngatizvione izvozvo. Mbuya shoko rimwe chete ramuda kukanda kumusha? Chiramu chinhu chakanaka chaizvo. Mainini vakapfeka mini, baba mukuru makatarisa, hakusiko kuti mainini vari kukudai. Dzidzisai kuti mainini mapfekera makaita aya haasiwo. Mashoko makukutu ari kutaurwa nambuya. Nyasha. Ndinoda kungoti kuvanhukadzi nevanasikana, kana Chiramu wakuona kuti izvi hazvichakufadzi, unobvumidzwa kuramba. Saka rambai matambiro amusingafadzwe nawo. Ndizvozvo. Kana kumhang'ara kumapurisa vanosungiswa. Ini ndinoti ngatizamei kukunda miedzo paChiramu inotisvitsa pakuita zvakaipa. Chikorobho kazhinji kacho chinozoyeuka kana mvura yadeuka. Kamwe katambiro kedu aka tinozoyeuka katipinza muna taisireva. Ngatikaregei mhosva dzomhang'aro. Mashoko makukutu ari kutaurwa 9. Hanzi ngatiregei kupinzana pamiedzo. Miedzo vanhu vanodokwaira kusvika pakuti ameno regai ndizvisiye ndoyakwamuri mkwasvangu. Ndinoti Chiramu chaiva chakare chemajaya aisvitsa makore 30 asina kungoziva musikana, nemhandara dzaisvitsa makore 25 dziri mhandara dzakazara, vachinoti vamudziva rimwe chete pasina chaiitika. Rudzi rwevanhu ivavo kana vakanyanzi vaita Chiramu chaiva nomuganhu. Chaizvezvi choti kamwana kari grade 7 kaza zvepabonde hazvichabvira. Vasikana havasiri mhandara, vakomana havasiri majaya. Saka maini kana vasisiri mhandara, bamukuru vakati maini huyai vacharambirei. Saka Chiramu ngatingoti chaiva chakare. Ndizvozvo. Hanzi vaizvigona zvambobuda kuti vaidzidziswa. Angatidzidzisei vana vedu. Tiri pasi pechirongwa che-HIV and AIDS. Itsika dzekare dzakunzi tirumuke nezvipakubva madziri nekuti high risk area kachitaura nyaya dze-HIV and AIDS. Vawanda varwara nenhau yeChiramu. Ndofara kuti nezvevana vadiki vari kudzidziswa don't touch places. Saka zvakureva kuti vachazoda kubata vana kumberi uko kwatiri kuenda uko. Vakaema jeri. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Chiramu ichi isu vanhu vakuru tisi takachitanga. Vana vadiki vanga vasingazivi kuti kune Chiramu. Saka isusu ngatirambe tine hunhu hwedu hwakagara huripo hwokuti mwana sikana kana ndibaba mukuru kana ndibaba mudiki vachigara nemwana sikana haasi mukadzi wavo ba. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Ndoya pamuri da kuenda pana sekuru? Inini ndamirira kupa testimony matikana testimony. Taurai zvenyu. Ndiri kuti ini zviro kwazvo Chiramuka hachina kushata. Ndina pastor Chiweshe ndainzwa vachiti hanzi kutamba hakurambidzwa asi matambiro. Minzi Chiramu hachina kushata asi iwe matorero aunochiita. Isu takakura tina nababa mukuru tichitamba nawo Chiramu kusvikira nhasi. Inini pandakaroorwa ndiri mhandara, ndakapedza gore ndakamirira muchato pamusha. Ndine murume watete wangu akauya akanditi mainini ndoda kukurairirai zvinonoitwa kana maenda kumurume. Takarara manheru. Ndakangoti kutaura tichitaura tarara manheru. Wakanyahwaira wakauya mubedroom ndakarara. Ndakanzwa kuti kwerere ndikafunga kuti ikitsi. Ndakaramba ndichingonzwa zvichienderera. Ndakamuka ndikavhura dhoo ndikaona waripo. Ndikati muri kude zvakanzinga ndakutaurira kuti ndoda kudzisa. Ndikati bhudhi. Ndakadaidzira bhudhi wakabva watiza. Mangwana acho akafuma nditukawo ndi ndo Chiramuka chinoitwa. Ndikati Chiramu chenje achafurikidza. Minzi isusu Chiramu ini munhukadzi ndinofanirwa kuziva kuti ndomira sei. Vauchirema wako vakazviramba. Ava vaburitsa maV11.
regai ndiye uchidzo vabereki vedu kuti kana mainini kureva munin'ina wangu akanganiswa nemurume wangu muri Chiramu, hazvina sarudzo yakanaka kuti bamukuru vazonyepera kuti ndoda kuroora, nekuti mainini vava havasi kuzogara nabamukuru vavo nenguva refu nekuti vapinda neaccident netsaona, zvinhu zvavanga vasina kugadzirira. Ndizvozvo hatizvikurudzire zvakare, hatitombozvikurudzira. Zvinoregai tirege kuita udofo. Varungu havarase tsika nemagariro avo, zvavakagara vachiita vanozviita. Kwesi tinokoperei zvevamwe vadikani kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, maonei, madzidzei, maonei panyaya yechiramu. Regai nditore mukana uno wekukutendai mese neuwandu hwenyu. Regai ndiende kudare redu nditende mbuya Chipuriro, nyasha Temba. Tinokutendai. Ngatisanganei zvakare pane chimwe chikamu chinonakidza zvakare. Svondo rinouya panguva imwe chete. Ndiri wenyu Dr. Mai Chisamba.